Masquerade say muri Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanka kukuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchingo garaka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nas muri Zimbabwe doigira Yanorwadza nyeno sirisa. Nyaya an activist we CCC. Uyo wamurukona hapo weku mabuku anonzi Tapfumaneyi Masaya arikunzi akatorwa nevarume ngari armed musesande akafoswa mumota yavo apo pa campaigner for ma elections hayaruitwa musi wa 9 December mapa elections kumabvuku vanhu vakawanda vataura vachiti mota idzi ndedzaScott sakupwanya Zanu-PF pa election candidate saka zvikunzi after a desperate search pakazobuda information yekuti murume uyu awanikwa akaurayiwa. Party spokesperson we-CCC vapromise mukwananzi vataura ivo vachiti body yaMasaya yaka-identify nefamily yake parinyatwa hospital mortuary. Police yaishuwa statement ichitaura iyo ichiti vari kuita ma-investigations in connection nelocation yakaonekwa body iri kunzi yakaonekwa pa intersection yaActuras Road and Lobo Road in Cleveland area muHarare musi wa 12 November ndozvataurwa nepolice muri Zimbabwe. Zviri kunzi body yaMasaya uyu yakaonekwa akapfeka CCC t-shirt yanga akapfeka kumabvuku paakaabductwa uyezve paaita macampaigns muri Zimbabwe. Yanorwadza nyanosirisa CCC yakomplaina ichada ichiti police yakadecida kunyarara for 24 hours yaudza nyaya yeZim live muri Zimbabwe. Nyaya inorwadza, nyaya inosirisa muri Zimbabwe. Ameno munoiona sei nyaya iyi muri Zimbabwe? Tudzwe zvamunofunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.